Mary Chiwenga has lost her arm, health yake yadeteriorata pamwe chete nevana vake vatorwa, all because of Mudiwahood. Naika Mudiwa munhu asiri munhu ari right. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Kuri kunze vakati varongana semhuri kuita mabasa avo erima. Mudiwa akabva aburitsa information akamanya kuna general akanorevera Mary. Izvezvizvi Mary is going through stuff just because of her cousin brother uyo anova Mudiwahood. Kuri kunzi zvakare uyu Mudiwa naGinimbi macousins pamwe chete naMary Chiwenga. Saka zvese zviri kuitika izvi zvine root pakuti Mudiwa aida kuti awanane kudzoka munana Java pamwe chete nekudzoka muzanu PF agowana mari pazviri. Haudaro betrayal mwana kumba kwenyu zvinzwireyo Queen Tatelicious homwe yenyika chizvitaurira yoga. Pakarwara general mark my words. So Mudiwahood cousin ya Mary Chiwenga, the former second lady of Zimbabwe. Mudiwahood cousin ya Ginimbi. Ndo kunozobva influence ya Mudiwahood. By the way, Mudiwahood ndakatenga kungomziya nichitori kukudiro ndi mwana mudiki as a gospel hip hop artist. Hameno zvaakuita mazuva ano. Kuti achiri kuimba zvegospel anenge akatsautsira. So pakarwara general paya muri kunyora manotsi Mary Chiwenga anga akunetsana na general vamba vatipana kumba kwavo zvikanzi pauri kunovhizitira general kuhospital unge vanga vari inonzi chinyika Malaysia here or whatever kunoenda mapresident and mavice president kana vachirwara enda unomisira muti kuti adi kuti aita se afe idhende rakarongwa kufemili kwana nenguku kwana Mubaiwa Mary ndiyo kwa Mubaiwa mwana wa Kenny Mubaiwa idhende rakarongwa vanga vatoronga kuti vaurayani vice president. Saka hunga raizikanwa nemhuri yanani yana Mary Chiwenga nana Mudiwahood. Mudiwahood amva afunga akati nani sisina mari handina kana political power. Ndoiti Mudiwahood amva anofumura cousin yake kune hama dzekwa general kuti pari kuuya Mary kuMalaysia ari kuuya kuzoitira general mucheture kuti vafe. Ndo pamakaona Bible zvinzi Mary abanwa abuditswa achadiwe kuchipatara kwakuina general. Ndo pakatenga kubvira Mary atorerwa vana general vari uko Malaysia zvazvafumurwa neuyu Mudiwahood. Andikura nyaya dzese muno ndine mafaira evanhu akawanda ndetisikati kuzvitaura izvo but wakatsika cons tinachemutarisi pako palakana handini natinachemutarisi. I don't want with that man. I love him home and away. Waipindira panyaya dzatinachemutarisi naJava as who? Yeah. So chakakonzera kuti Mary Mubaiwa Chiwenga afumurwe dhende rekuda kuuraya vice president ndiMudiwahood akanoudza vanhu hama dzekwa general. Shoko rikasvika kuna general Malaysia. Yeah. Mazviziyaka. Yeah. Andiwazvona ndine mafairi avanendisingatonyadzisa. I wouldn't want to speak it, but wakatsika mutarisi. When you see one person an immunity in Zimbabwe,